Uzofamba sei kudai? Shamwari. Hey. Hey. Chi, vamos. Kudhakwa. Kudhakwa shamwari. Kudhakwa. Kuti unourara wakaisenda sha kuti urikisha zvimasanzo kuzvimasanzo. Uri motokari. Kudhakwa ndakaponjera panapa ndakatonoti ndichasvike kumba ndakati arigai ndizorore. Saka masini ane nezvigubi kasi unongochisanganisa kuti mututoriro umosupa uchidira tumutoriro uzofambisa sei? Ndanga ndine doro rangu $80 rakabiwa nani kubana? Saka uri kuti wakatorara pano? Ndakarara pana. Pakaipa wena. Zvimwe zvinhu uita ngokusiririsa indawa. Handine stress, doro ndori kutombopedza stress. Musoro makazara stress uno. Saka uri kufunga kuti ukamwa wawa stress yabva yapera? Ipa muchinyepera nafana imi kuti ukamwa doro stress inopera. Chinyi kani mimi? Mari anga ndiri kumwa. Musoro mangu mune stress yazvo ndakatokutaurira situation iri kumba kwangu ka. Zvakaoma mwo. Saka stress yacho yauna ndei? Kumba kwangu kwakaoma sha. Wakaomeko ikanewo uchiti uri kumwa wawa uri kuda kubvisa stress. Saka kumba kwacho uchazonokupedza newawa ere? Uchanokupedza newawa mastress ari kumba? Kumba kwangu ne stress hakuna upfu sha. Ndeiko stress yacho? Hakuna upfu. Uchifundo usiko kumba kwangu. Ayo unorwara sere kunopenga iwe. Uri kutaura kuti iwewe wanwa doro $80. Upfu unomboita mari? Upfu. We upfu. We sadza wacho wauri kuti kumba kwako hakuna upfu. Wanwa doro $80. Ko upfu unoita mari? Tauri, utauri kuti une stress yekumba. Kanduza kuti upfu unoita mari $6. Kumba kwangu ndo upfu. Wanwa doro remari usiku wana? $80. $80. Asi utauri kuti une stress. Ndimwana ndoda utauri kuti une $80. Kiyo, fana.